Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets and confessions. Tisati taverenga ma-confessions edu emuzuva ranhasi, pane imwe meseji yandatumirwa hanzi mukomanashi mirirai, pane chiri kupisa chiri kubva nepazengeza, ini ndanzwa kutya nazvo. Hanzi kune vamwe mai vaigara vakakira mwana wavo mukomana muroom for 15 years asi vaiudza vavakidzani kuti ainge akaenda kuUK. Hanzi kuti zvizobuda dhoo rakaramba kukinuka ndokubva kwatorwa kapenda paakavhura dhoo akabva anzwa kunhuhwa. Paakatarisa mumba akabva aona kuti baba vepo vainge vakafa almost 2 weeks ago. Hanzi vainge vatoora. Kapenda uyu hanzi ndokubva anomhang'ara kumapurisa. Polisi payazouya yatoona kuti baba ava vainge vaorera mumba. Polisi yazosecha pamba paya vakaona mwana mukomana ainge ari kuUK akakirwa mumba for almost 14 years asingabudi panze. Pandamuona munhu uyu anotyisa, hanzi ane mazibvudzi nemazinzara. Doves yauya ikatora mufi. Amai nemwana wavo mukomana vatorwa nemapurisa. Foni yangu yazotadza kutora mapictures ichiti memory full. Zvakaoma zviri kuitika pazengeza 3 tichienda kuzengeza 5. Zvakaoma veduwe, ndiwo mapictures amuri kuona awo. Regai tibva taenda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi hainashi yangu handizivi kuti iconfession here kana kuti, but it's about kufa kwakaita baba vangu. Baba vangu vakafa vachiita zvekupondwa mushure mekunge vabatwa vari mudanga remombe. Ini baba vangu yaiva mbavha yaiba zvipfuwo mumamisha, asi chinondirwadza ndechekuti baba vangu kufa kwavo vakaita zvekuitirwa trap nemaCID, asi baba vainge vatotendeuka vatova mudhikoni. Chakaitika ndechekuti tichiri kugara kumusha, baba vaiti kana vakasvika pamba pasina chisevo vaingobuda vodzoka vakadzvinya huku yavanenge vaba muchirugwi chevanhu. Kana ari mazai mumba aigara akazara avanenge vaba. Baba vangu vaiita zvekuteya huku dzevanhu nechirauro, vakaisa shanga yechibage pachirauro ipapo. Kana huku ikangonhonga shanga iya yaingoti kweka 1 yobva yadzipwa. Baba vaibva vasvina huku iyi kana iine zai, voisa zai racho muchibhegi voisiya, inozopepuka hayo huku iyi yorova bara kudzokera mumusha mayo. Fast forward, baba vakazowana basa kuHarare, tikanogara semhuri kuHarare, asi vakazoshamwaridzana nedzimwe mbavha dzaiita zvekuba mombe. Baba vangu vaiva neimwe Philips screwdriver nanhasi iriko kumusha. Screwdriver iyi yainge yakaita refu, so mukomanashi zvaiita baba vangu vaiti kana vakapinda mudanga remombe, kana vasarudza mombe yavaida kuba, vaingoibaya mombe iyi kamwe chete panosangana huro nemusana. Yaibva yatadza kana kukuma, yaingogwadama pasi nekutofa. Saka vana baba vangu neshamwari dzavo vaitouya nenyama iyi yakatovhiyiwa vobva vaitengesera vanhu vekumabhucha. Iniwo baba vangu his dream yaiva yekuva nebhucha ravo, asi maCID awa akazotrepa baba vangu zvakandirwadza kusvikira muzuva ranhasi. Baba vangu vainge vatosiya zvedoro nezvekuba zvipfuwo zvevanhu, vainge vava kutoenda kuchechi kuAFM, asi shamwari yavo yakatanga kuvakwezvera kudoro zvekare kusvikira vazoenda kumhondoro kwavakanobatwa vari mudanga vakafa. Tichizonzwa nyaya yacho, maCID awa akatozivisa vanhu vekuvillage ikoko kuti kune mbavha dzichauya kuzoba mombe, saka vainge vakatofanogarirwa. Asi baba vangu vakatoti musi wavaida kuenda kunoba vakamuka vakazvimba gumbo, asi vakangoita nharo vakaenda. Isu takazoti tava kubva kuchikoro tikaona pamba pachitosvika vamwe sekuru, cousin brother yaamai vedu. Pasina kana time takazonzwa amai vava kutanga kuchema, ndipo patakanzwisisa kuti baba vedu vainge vafa. Mukomanashi nanhasi ndinonzwa kurwadziwa nezvakaitika pana baba vangu. Ndinokumbira kubvunza kuti zvakaitwa nemaCID awa zvinobvumirwa here kuti unotrepa munhu anga asiyana nezvekuba mobva mamunyengetedza kunoba, iyo iri trap? Kana ndikazvifunga ndinonzwa ndichirwadziwa nezvakaitwa
baba vangu. Ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. So ndichitaura naye kuinbox, Haidhi aiti mukomanashi ini ndiri mubishi rekutsvaga maloya. Hanzi ndiri kuda kuti dhoketi rababa vangu rivhurwe patsva. Hanzi ndiri kuda kuti ndikwanise kusungisa maCID awa. Hanzi nekuti vakaita inonzi entrapment. Kune vanoziva mitemo tinokumbirawo kuti mutionesewo kuti zvinobvumidzwa here zvakaitwa nemaCID awa kuti munonyengerera munhu wamamuchiziva kuti yaimbova mbavha mobva mamunyengetedza kuti muende kunoba naye, then kana aba mobva mamusunga. Handizive ipapo kuti zvinobvumidzwa here nemutemo. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hainashi inini I am a 37-year-old married woman. So last week ndakabva kumusha kuZimbabwe. Munoziva ndakasangana nemashura ekuti nanhasi kana pabasa handisi kushanda nemufaro. Pandaiva kumba ndine mamuvi angu ema-Nigerian andainge ndakadownloada newifi yepabasa because I know kuti muroora wangu anomafarira zvisingaiti. So ndakati ndava kumusha ndaipa hangu muroora wangu phone achiona hake mamovies. Muroora wangu munhu wekuti kana ndiri kumusha anotosarudza kurara neni murumu yangu achida kuona mamovies. So later ndakazonzwa ushoma ndikati kumuroora wangu chindipawo hako phone yako ndimbotambawo Candy Crush sezvo uri busy nefoni yangu. Akabva andipa. Later ameno kuti ndakafungeiwo ndikabva ndapinda paapp yake ndikawana nhamba dzababa vangu vanovatezvara kwaari dziri kuarchive. Ndakadzivhura ndikaona chat riri empty but baba vaitova busy kutaipa. Ndakamirira message yavo. Kumuroora wangu ini ndainge ndichingonyepedzera semunhu ari kungotamba hake game. Ndakavhunduka baba vangu vanyora message yekuti kana Beti akadzokera kubasa ndinoda kukuzhadabura gumbo nekuti wanyanyisa kuita ngura. Ndakabva ndati regai ndinzwe kuti ko chii chiri kuitika. Ndikangoti kikikiki ndiri kumwedzi so hapana plan. Ivo vakabva vati ko kunyepa ndekwei nekuti ndakakutengera mapads last week. Ini ndakabva ndati I am sorry. Vakabva vasenda picture renhengo yavo vakati tarisa yakatotsamwa izvezvi nekuti iri kunzwa wema hwako dear. Ini I just deleted the chat ndisina kuvhura picture. Ndikabva ndavati phone ndava kumbopa vatete. Vakabva vati drezi riya rawaida ndakatenga riri muhozi pazasi pemasaga echibage. I was so shocked but I pretended kuva okay. Ndakamboda kuudza amai vangu asi amai vangu murwere weBP. Apa mufamily tingori 2. Ini nehanzvadzi yangu. Baba vedu havatozivi kune dzinza ravo. Ndava kutya kuti kana ndikataura ndichabva ndadestroya our family. Please mukomanashi advise me because I am so stressed. Haidhi awa ndio anonzi makuna kuna and I am very sorry kuti you are caught between a rock and a hard place because the moment yauchataura nyaya iyi your family is going to get destroyed nekuti vamwene vachagarisana sei nemuroora then baba vachatarisana sei nemwanakomana wavo but zvimwe kuda maybe vabereki vako vanoziva kuti mwanakomana uyu pane dambudziko riri paari. Maybe you would be surprised kuti zvinhu izvi amai vaitozviziva. Mazuva ano anything is possible. Asi awa ndio anonzi makuna kuna. So andizive kuti vedare Haidhi mungamuadvisa kuti aite sei. Oramba here akanyarara opinda nesecret iyi muguva kana kuti oudza hanzvadzi yake ozvifambisa sei. Hanzi amai vangu murwere weBP. Kungovaudza nyaya iyi kana vasingaizivi vanobva vatowira pasi nekutofa. Vadiwa vateereri ndinoda kukuzivisai nemufaro kuti maweeks apera awo tine imwe confession yatakamboverenga yomwe mwanasikana aiti akabva pamuviri ane about 3 months achiti anoita discharge yakazangana hanzi ropa repinki nezvinhu zvegreen. So I was so happy kuti mwanasikana uyu 2 days ago akauya kuinbox kwangu vakafara zvisingaiti zvikanzi mukomanashi we are so happy nenhau yekuti recipe iyaya yamakatipa hanzi only 1 month tabva
takatenga pregnant test kit tikabva tatotesta tikaona kuti we are pregnant. Hanzi murume wangu ari kufara zvisingaiti. So I'm really happy kuti our maconfessions atiri kuverenga hatisi kungoverenga zvekungoti tingofadza nzeve dzevanhu, asi in the background kune zviri kutoitika, kune zvanga zvakasungwa zviri kusunungurwa. We are so happy for this testimony. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hai Nashi, please post this as hide me. Ndinoda kureurura kuti vakadzi vandinodanana navo handitokwanisi kuvaverenga kuti vangani. Foni yangu yakasvika pakuramba kuseva mamwe macontacts nekuda kwekuzara nemanhamba evanhukadzi. Kana ari mapictures evakadzi vandinodanana navo, unokwanisa kutofunga kuti zvimwe kuda foni yacho ndiye munhu anoita basa rekutora vanhukadzi mapictures. Vakadzi vandinotoverenga kuti ndiri kudanana navo zvaizvezvi vanosvika kuma20. Kana vari vana vemusango, ndasvika pachikamu chekuti kana munhukadzi akasenda meseji kuti ndine nhumbu yako ndinongoti wo, nekuti vana vacho vawandisa. Ende kuti ndirambe any of my girlfriends handitodi, ndinotonzwa pain chaiyo. Kana ndiri online ndinenge ndichitaura nevakadzi vanokwanisa kuita 15 kana kudarika, vose vanenge vachida attention yangu ende vose ndinovavimbisa marriage. So recently ndakasangana neshow yaTilda yekuti domestic issues, ndikanzwa vamwe pastor vachiti ndiri mhando yemurume anoona munhukadzi sechinhu chekungoita bonde nacho. I think kuti I have found a breakthrough pamashoko iwawo andakanzwa achitaurwa, because when it comes kuvanhukadzi handina kana sorry. Foni yangu chaiyo haina kana password, asi kana uri girlfriend yangu ukabata ukawana namba dzeumwe mukadzi ndinongoti saka uchaita sei, usandinetsa, the door is open, women are plenty. Ndiri munhu wekuti handikwanisi kunzwira munhukadzi tsitsi, kunyangwe akachema sei. Even pabonde munhu akaita sekunge ari kurwadziwa, ndinobva ndatoramwa, ndopfeka hembe dzangu, ndopinda mumota yangu, ndotoenda kuno umwe girlfriend, ndonopedzisira ikoko. Please help me kuti character yangu iyi ndingaichinja sei. Zvinhu izvi ndakazvitanga ndiri kuuniversity pandakarealiza kuti ndinokwanisa kuita 3 vasikana at the same time. As for now ndatova HIV positive. What worries me ndezvekuti most of my girlfriends vanoenda ku MSU nepa UZ, vasikana vekuti vachiri vadiki, but they get attracted kwandiri because of mari. Ini ndine equipment dzangu dzinoitwa haya nemakorokoza mumamaini kana kutoti mamains ari pamutemo, plus ndinoita zvekutenga goridhe futi, saka maresources ndinawo. I am trying to stop izvi zvandinoita, but I have failed. Kana kuri kuchurch, I used to go ku Pentecostal church, asi ndakapedza vana vevanhu. Ganda rangu chairo, you can see kuti munhu uyu kunyangwe mari hayo iripo asi anorwara chaiko, but vanhukadzi don't even mind kupinda mujira neni pasina kana protector. Handizivi kuti dhimoni rakandigara idhimoni vani. I need help. Ndakaenda kuvanhu vanoita zvechivanhu ndikanzi ndine njuzu iri pandiri, asi sezvo njuzu iyi isina kugadzirwa yava kuvhima vanhukadzi kunze kwekuti ivhime upfumi. Nashi, if I could, ndaikupa foni yangu to show you ma V11 wega unotoona kuti pane zviri kuitika pandiri, because munhukadzi wandakadanana naye maybe 3 years ago ndikamuchita anokwanisa kutofona achiti I am sorry, I know kuti now I am married, but I am just asking kuti inini newe tingoita hedu tichibanana whenever you are free. That's why ndati vanhukadzi vandinodanana navo I cannot even count, but I need serious help, because pavana vose vandiinavo handina kana one wandiine bond naye. Kana ndichifungidzira my first born must be around 19 years old, but we don't even speak. I am worried kuti ndichafa rufu rwembwa pasina anokwanisa kuzondiviga kana kundichema, because most of these women vanongoda bonde nemari pandiri. Vanoda marriage neni vashoma, because nyaya dzavo vazhinji vacho dzinenge dzingori dzekuti heye kuzasi kwangu kuri kuvava, chimbosvikai nekunoshava mukwenye kwenye. Iniwo ndazosvika pachikamu chekuzorora, izvezvi I am sick. Ndinozvibvunza kuti saka ndikaita serious ndichariritirwa nani? Please
please mukomanashi post for me and notify ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Ndiyo yanga iri nyaya yahaidhi, asi zviriko here izvi kuti munhu unodanana nevanhu vekuti haukwanisi kutoverenga kuti vangani? Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hi admin, please post for me as haidhi. Ini ndiri murume ane makore 45 ekuberekwa. Ndiri munhu ane zvimariwo hake, kwete zvembiri but zvezera rangu. Ndauyawo neconfession yangu yakamira seizvi. Mugore ra2012 ndakaenda kuMozambique ndikanotora mushonga. Mushure mekunge zvinhu zvangu zvainge zvandiomera, zvimabhizinesi zvangu zvainge zvava kusafamba, ndakamboedzawo kufamba everywhere kumaprofita but ndakashaya rubatsiro. Ndo pandakazofunga zvokuenda kuMoza. Ndakaenda kuMoza kuya ndikasvika kumba kweimwe n'anga. N'anga iyi ndokutaura nyaya yangu. Sekuru vaya vakati hazvinetse asi washinga here? Ndakabva ndati hongu ndashinga. Vakabva vati ini ndinoshanda nevanhu vane ushingi uye vane hana dzakasimba, nekuti once ndakupa mushonga handina reverse. Ndakabva ndanzipinda mune chimwe chimba chaiva chakavakwa neuswa. Ndakapinda muchimba chiya. Ndakati ndichipinda muchimba ichi ndakaona muine muzvezve wenyoka yaiva nemisoro mitatu. Nyoka iyi yainge yakazara muchimba ichi. Ndakarohwa nehana ndikada kutiza but ndakashinga ndikagara pasi. Nyoka iya ikatanga kundinanzva muviri wangu wese. Yakati yapedza ndokubva sekuru vaya vandipa reza vakati ndigere bvudzi rangu repanhengo. Ini ndakaita sekudaro ndikanzi ndiripe kunyoka iya, ndikabva ndaita sekudaro. Sekuru vaya vakabva vati chero ukaendepi tinenge tichikuona nekuda kwebvudzi rako rawashandisa kunyoka iyi. Ndapedza ipapo ndakapiwa mushonga ndikanzi ndiende kunogezera kurwizi. Ndakaita saizvozvo ndikaenda kurwizi kuya ndiri ndega. Zvandakaona ikoko mukomanashi zvanga zvisina kumira mushe. Hakuna mhuka yemusango yandisina kuona kubva kushumba, nyoka, mapere. Ndakabva ndaona zveshuwa kuti sekuru pavaibvunza kuti ndakashinga here vaibvunza zvekurevesa. Ndakageza ndikapedza ndikadzokera hangu. Ndakasvika kuya ndokunopiwa mhiko dzangu dzainge dzakasiyana siyana. Ndakanzi pese pandinorara nemudzimai anofanira kunge ari kumazuva ake. Ndakanzi every morning ndinofanira kumuka ndichidya tsvina yangu yemakuseni ndobva ndanwa mukaka. Ndikanzi zvekare pagore rega rega ndinofanira kuwana kacheche kemudzinza kanofa, kana kuti mukadzi anofanira kubva iri nhumbu, kana kuti kacheche aka kakanzi kanofanira kufa kasati kava nemazino. Yekupedzisira ndakapiwa kamwe kanhu kakaita kunge kamudzi. Ndikanzi ndiise muwallet but kamudzi aka kainge kanofema kunge kagonye like. Ndokuita sezvandainge ndaudzwa ndokudzokera kumba. Ndakasvika ndikachengetedza mhiko dziya ndichidya tsvina yangu every morning. Panyaya yetuchechi ndaitomeka sure kuti ndamitisa munhu gore rega rega kuti kupera kwegore ndiwane chekuuraya. Mudzi uya wakatanga kukura but I never thought kuti ucharamba uchikura zvekugumisidzira ratova zigonye zihombe. Rakasvika patime yekusakwana muwallet ndikatanga ndichichinja masizes emawallets kusvika rava bhegi. Zvakazotanga kurema manje kuchifamba nebhegi iri pese pandinenge ndiri, uye kufamba nebhegi iri mumota zvinoti remei. Munhukadzi wandinenge ndarara naye kuti akasire kubatira pamuviri ndine mishonga yandakapiwa yekuti ndinomuisa kuzasi kwake. Mishonga iyi ndinoizorera panhengo yangu. Kutaura kuno mukomanashi gonye riya razara imba yose. Mumba hamugariki, munenge muchingochema zvivana. Ini wacho ndapera kufefenuka muviri nekuda kwekudya tsvina yangu. Kuti ndirare nevanhukadzi nhengo yangu haichakwanisi kusimuka. Ndakambodzokera kuMozambique but ndakashaiwa kumba kwasekuru vaya. Ndakatombozama kutotsvaka kuti kudii but ndakapashaya. Ndaingorohwa nechadzimira. Ini ndashaya kuti ndoitawo sei. Kwekunanga handisisina. Mumhuri medu angoroora mukadzi akaita nhumbu dziri kubva, azvara mwana ari kufa, ende munhu
munhu wese ari kungotaura zvaanoda. Imba ndinayo but haigare munhu. Mota ndinadzo dzakangopaka, iniwo ndinotoroja. Kwandiri kugara upenyu hwaoma. Ndinombofunga kunwa poison kuti ndife. Ndakamboedza kuzvisungirira asi zvakaramba. Zvimari zvandiinazvo hazvichanaki kudya nekuda kwesituation yandiri. Mukomanashi kana maposta please tell me, nekuti ndinoda kuzotevera mucomment section ndichinzwawo pfungwa dzevamwe vanhu nekunzwa vangandibatsira. Iyi ndiyo inonzi confession, ndiyo yanga iri nyaya yaHaidhi. Asi iniwo kuMozambique ndinoda kutombokusvikawo. Ndiri kungonzwa kuti vanhu vari kuromba hanzi vari kungotambira ikoko kuMozambique. Ndinotombodawo kumbokusvika ndimbonyatsoona kuti kunonyatsomboitwa nezvei. Zvekare panhau yeMozambique, as we speak now, ndine umwe munhu wandiri kutotaura naye ari kundiudza kuti iye vakanoromba kuMozambique vasingatozivi kuti zvavari kuita vari kuromba. Ndichatodzoka confession yake murume iyeye. Vanoitawo zvekuchera goridhe izvi. Pane zvavakanobata-bata kuMozambique, asi iye ndiye ari kungopandukirwa ari ega pazvinhu izvi zvavakaenda kunotora kuMozambique. So vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.